Right, ndoda kuti mundinzwe mundinzwisise tererai vazukuru vhurai nzeve pashoko randichataura iye zvino. And it listen to me and listen good. Vazukuru musafe makazviita kunyangwe ukafarisa sei. Manzwa vazukuru, chero ukafarisa sei. Chero tikanwira nwira sezva tiri kuita isusu anditi. Tikanwira nwira taunwira nwira vazukuru vangu anditi. Usafe wakasvika pakutaura mashoko asina kunaka pamunhu mukuru. Manzwa vazukuru vangu. Hey! Usafe wakataure mashoko asina kunaka pamunhu mukuru. Munhu mukuru mukuru hangaigare bvunde. Manzwa vazukuru. Hangaigare mbvunde muzukuru. Yakakura zvekuti haikwanise kuakomodeteka mbvunde. Sia zvitsitsi zvigaremo. Tatotaura sonda pedza vazukuru. Chandisingadende chekuti vazukuru tirasike. Tichiona zvedu isusu vana sekuru tichiona vazukuru vedu vachirasika. No, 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 that is not good. That is not good. Right, kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira. Panapa ndo pachannel pedu, pasekuru nevazukuru. Anditi, hey, parikurohwa basa, vazukuru. Basa rangu nderekuti tidzidze kubva kunyaya dzinenge dzichiitika. Ndosaka muchiona kuti ndinoswera ndichidzitsvaga. Ndinoswera ndichidzitsvaga, ndichidzinyomora, ndichizvinyomora nyomora. Kuda kuti tidzidze. So, kana usati wasubscribe, please subscribe to this channel kuti kuti nyaya dzodzo pandinouya nadzo unenge uri torimo. Also, don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload these stories, you'll be notified. Thanks very much for the subscriber. Right, ndoropina mnyaya yangu, pane nyaya ya kaswere ikitenderera nezuru. Nyaya iyo yoka, andisi kuda kuti uibata in detail. Andisi kuda kuibata. Asi ndine kutsura kwa ndauya nako. Nyaya iyi ndeya Baba Guti. Right, Baba Guti, tese tinowaziva, is one of the, ndingati chiko ya, the African pioneers. In fact, Vanotonzi is one of my greatest African apostles. No, now kana uchinzi ma apostles, kune uchirewa, vanhu waka spread the gospel, waka kutanga ma ministries. Ameno mdoma nzisiro angu. So he is one of the great African apostles. So, and well, and this kuda utaura pa ndiriku area yeku church, because vazukuru vangu zvavakaita vamwe havafarire Baba Guti. Manzo, vamwe hamufarire Baba Guti, vamwe vana vababa Guti. Kana nichitoti vana vababa Guti, ndine chitorawo kuti they love Baba Guti with everything they have. Hey! So, andisi kuda kutaura ndichiti Baba Guti, the man of God. Pandoda kutauya nenzira yekuti Baba Guti, sekuru Baba Guti. Right, yeah. Now, he is not only sekuru kwatiri, cannot go, kwatiri ma sekuru. As he is even sekuru kune vamwe vanhu vakuru, kune vamwe madzisekuru. Muri kunzwisisa zvakanaka? Ndoda kuti nditange ndanatso kuratidza kuti munhu mukuru sei. He is a man ka akura to an extent yekuti ndinotya kana kutodana zita ravo. Isusu pachivanhu chedu chaicho chaicho. Hatigone kudana zita remunhu mukuru, handigone kutaura zita ravo. Hazvinhu zvinotondiremera. Why am I saying all this? Pane zvakaitika zvakatiswera zvitendera zvandakaisa panapa. Ndakazongewo ndakuteerera ndichiona kuti vanhu vari kuti kudii. Vanhu vaitaura zvakasiyana siyana. Vanhu vachituka, vamwe vachifuura, vamwewo vachitsudzira, vamwe vachitaura zvakanaka. But nhasi ndakazotaura pamusoro pevanhu vanofuura kana kuti kutuka vanhu vakuru. Vazukuru hazvisi muchivanhu chedu chaicho chaicho hazvimo. Hazvimo. Kunyange ukafarisa sei, haugone kunongedza vadhara vakadaiwo nechibuma. Uri padhuze neni nyange vari baba vako,
chero vari baba vasiri vangu, chero ari munhu asingazive, ndinokuisira pasi muzukuru, ndinokuisira pasi kukupa chimwe chipakera chekutikana newe, poza tinongedze vakuru vekwedu nezvigumo. Atigone kutaura kunyangwe pane nyaya dzinenge dzaitika, kunyangwe pane nyaya, handisikuzwa nyaya yacho kuti ndeyi, mark my words, I don't know. But kunyango pane nyaya dzaitika, isusu pachivanhu chedu hatinongedze vanhu vakuru nechigumo. Hatifarise kusvika pakudaro. Hatifarise kusvika pakudaro. So guys, let's mind the way we talk, especially pavanhu vakuru. Not only pakuna baba kuti wese munhu mukuru, wese munhu tine inzwa ikati tine makora tinototi hatsvika pa age iyi. But kana munhu ave kuma 65 or 70 years zvichienda mberi ka, ngativasiye vanhu ivavo vemusoro ana soro jena, ngativasiye vakadaro. Kana pane nyaya dzinenge dzichiitika ka dzine mahandlero adzinoitiwa, but hatinongedze vanhu vakuru nezvigumo. Manzwa zvikuru, ndosva murikuona kuti handisi kuda kutotaura nyaya yachona in detail, ndirikuiziva, but I cannot talk about that story. I cannot talk about this story. Why? Because ndangol respect azera rababa kuti in my father he died at the age of 86. So kana ndichitoona baba kuti ka ndirikutoona munhu mukurusa, ndirikutotora position ya baba wangu kuti zveshuwa here munhu otaura mashoko akadai pana baba vangu. Munhu oya ku social media nezera irori dzimwe dzenguva dzekutoti havatouye kusocial media kwachona. He is a very busy man, zvekutoti time yekutoti vaunga vachito havaiwani. I'm telling you, and izive zvamubaba kuti andivazive, and I'm not in fact zveimachechi zvinongoziva ndirisekuroi, but ndirikutaura kuti zvoni, let's stop it, let's not comment panyaya. Not za baba kuti chete, mark my words, I'm not trying to defend baba kuti. I've got nothing to defend pana baba kuti, but I'm defending the age. Manzwa zvikuru, what I'm defending the age. Manzwa zvikuru, pane vanhu vekuti tinonongona kana kuti tinonongedza, but pane imwe age yekuti guys, let's not do like that. Manzwa ka, ndikasakutsura inini ka, tinoramba tichingotaura zvisina basi, tinoramba tichingotaura zvisizvo zvisinei nesu. Ngatinyararei patinofanira kunyarara, totaura patinofanira kudi kutaura. Ndamwe ndingozotsuurawo zvikuru, kana kwenyu chaiko chaiko. Unoziva kuti pano mwana asina respect wekuti unoona achi vadhara vakuru chembere dzichitaurwa nadzo anyhow. Ngatiratidzei respect, and respect hatiiratidze indi. Munoziva kuti hunhu humunhu hunhu hauratidzwe chete kana tiri kumba kana kuti tiri padhuze. Izvezvi titori pasocial media tinotoradzana respect. Manzwa zvikuru vangu, so I'm not saying this kuti ndiri kusaidira baba kuti ini ndinofarira munhu wese, ende chakanaka chakanaka ndinongotsura chakanaka, chakashata ndinotouya ndotongoti ga ichi hachisiricho. So ndonyaenda ngoti ndingouya nayo vazukuru, ndichida kuti vazukuru vangu musave involved henyu. Semavazukuru vangu ndinodada nemi, don't be involved panyaya idzi. Panyaya dzinotaurwa vadhara vanenge ana baba vaguti, let's keep quiet. Manzwa, chero uchitozwa chokwadi, sometimes it's good to keep quiet. Vadhara havanongonwe, musazviita izvozvo vazukuru. Manzwa, ndochanda kwandingouya nacho sasekuru vevanhu. So sekuru vevanhu, sekuru vemazimbabwens anditi moswera zvakanaka vazukuru vangu, much love.